Previously on Ds-studiozw Rokesheni. Vadiwa vatarisei madi hapo. Tino kuchingamidzai kuna udze dipazi makalakisa zvinyu pazayani. Zita ndinoitwa Tino. Shortcut for Tino lava mababy chokugudza. Repa Kevido kana kuti mubati wechibharo pamanzi Kevido ari kunzi akarohwa laita nemwana waprofeti nezuro monazi kwakanaya mvura mumarokesheni ose iyo yakakonzeresa kutota kwebhurugwa rake. Tinzwe zvizere kubva kumukuru wemanginja. At this particular juncture, I would like to inform the public that all those insinuations about the prophet's son causing it to rain are malicious. Actually, there was the crime of assault which took place whereby collision between one open fist and a cheek belonging to one rapper Kevido shook because of the impact and caused him to release fluids of euphoric urea on his trousers. Sorry, nai officer, murikuzama kuti Kevido akarohwa akazviwetera here? Affirmative. Ko mazivo aya ndeye mamadi kungodaro musati pedera nguva. Kevaninga vazviwetera boys. One thing chandakadzidza pakurohwa kwakaitwa Kevika ndechekuti chero utadzirwe sei nevaunotamba nawo vanongoendera mberi neupenyu hwavo, iwo wakamirira kunzi sori. Apa sori yacho ikasauya unozongoerekana waitsvaga nenzira dziri faniso. Mamba natunda zidanda wakomana. Zava zati zvebhora zvinganetsa rikandigowe nemuviri. Apa nemazivuta aya abva abambira mugedhe wena. Wamuona? Simba dzikamaya pakuseka apo. Hamusi makuzvinyanya. Usarwadziwa wangu. 2-1 mafa. Girisha. Zvanzwikwa nadhunda wakalaitwa sezvakaitwa Kevin makaswera makuchema. Janika. Unoti ndiri wairi inuruwa yakamira saKevin ini. Manje kagaya iyoyo ka. Nduromboza ndakananga kwamaikero kumazamusa uko handibati nezibhodhi rake runonyepa manje. Imba naKevin wambomuonere nasi. Man. Nezvakaitwa nadhunda zviya. Ndoni. Mani. Amunokuwara here? Mazokuta gedhe sei futi? Tafu wangu. Ndakachida kurova free kick kwagwada kiri yaya. But bhora rasiba risida bweya dhora tidodeta. Janika. Kokuganza ndokuniko. Bhora rangu rinokena papi pakudona kwawaitewo? Pana dhunda.
Kevin ndozvamafunga izvi. Musadaro boys. Makakura mese inga. Janika. Ingoitana ika sorry zvipera mana kuzvikungfundo zvine. Sorry. Rakajaidzwa zibvanero. Shwa kundiramba mainini. Boys, tisawesta skatenika. Dumba wacho ngaasvikisire pafrani tigare tapedza masports maizia. Anonzi Dunda. Ndikoko. Kevi, sorry sha. Musati checheudzawo bada. Aidode kabai. Ayo ndizvako nesori yako sha. Nakupedzera nhasi. Andikoifarisa. Nkoma. Rova imuni. Yeah, boys. Kurova. Asi kudini Nkoma? Handi ndimonya racho ere? No mablango. Mie monya for higher purpose. Kirozi yehondo waizia. Monya for higher purpose? Yes, I. Zvikutoti ipapa. Ndikutogaya kumamisa nehevi munamato maizia. Fuga maiti namate boys.